upenyu negodo raMwari, nokuti ndakakuwanisai nomurume mumwe, kuti ndikuisei kuna Kristu semhandara yakachena. Verse 3. Asi ndinotya kuti senyoka yakanyengera Eva namano ayo, zvimwe saizvozvo ndangariro dzenyu dzingasvibiswa dzitsauke pakururama nokuchena kwemwoyo kuri kuna Kristu. Iri shoko raMwari tirigamuchire nokutenda. Tizowana mukana kakare titarire Genesis chapter 3 pari kunyorwa naPaul achipa reference. Saka sokutaura kwandaita vadikani, muchidzidzo chanhasi ndinoda kuti Mwari vatibatsire kunzwisisa kuti tinorwa sei nemano adhiabhorosi. Asi chikuru chandoda kuti ndiite pakudzidza paarea iyoyo, ndinoda kuti ndiillustrate nokuratidza kuti deception chombo chinonyanyisa kuvimbwa nacho neumambo hwerima, kureva kuti pese patingada kugadzirira upenyu hwedu kuti tirwisane nerima, tinofanira kugona kudhila nechombo chikuru chinotembewa newatinorwa naye. Chimwe chandinoda kuzoti ndiite pachidzidzo chanhasi kuti ndiratidze, handingati maattributes kana macharacteristics kana kuti mafeatures, zvinhu zvinorukirwa mukati memano kuti azobuda ari mano ane simba, anogona kutorera munhu kukunda kwaakapiwa naMwari. Sokudzidzisa kwandakaita pandakapa the general overview yechidzidzo ichi. Saka ndoda kuti zvinzwisise sokutaura kwandakaita, hatirwi naSatani, asi tinorwa nemano ake, tinorwa nevutsotsi hwake, tinorwa neugube hwake. Zvandakati inini pandakapa introduction yechidzidzo chino, mano kana kuti utsotsi kana kuti ugube inzira inoshandiswa neakakundwa kuti agone kubirira vakamukunda. Saka ndoda kuti tichipfuurira mberi tizvirangarire izvozvo. Saka patiri kupfuurira mberi ndoda kuti tizvinzwisise kuti mano kana kuti deception ndicho chombo chinonyanyisa kupa umambo hwerima goho rakakura pahondo dzapamweya, kureva kuti patinoda kuti tikunde rima tinofanira kunyanyisa kugona kukunda rima nenzira yokugona kudhila nechombo chinonyanyisa kutembewa nacho nerima sokutaura kwandaita. Saka muzuva ranhasi tichitopfuurira mberi ndoda kuti ndishandise ndima dzataverenga kubva kuna 2 vaKorinde chapter 11, Joshua chapter 9 and 2 vaKorinde chapter 11 sokutaura kwandaita ine shadow yaGenesis chapter 3 ine musoro weshoko wakanzi kutadza kwevanhu vokutanga. Mamwe mabhaibheri echirungu akanyorwa kunzi the fall of men. Saka ndo patoda kuti titangire ipapo, Mwari vachitibatsira. Saka tikatarira ipapo pana Genesis chapter 3 pari kupiwa reference naPaul kuna 2 Corinthians chapter 11. Paul ari kuti chombo chakagara chashandiswa naSatani kurwisa vanhu vokutanga vakasikwa naMwari vane simba rokutonga, achiri kutyira kunyange kusvikira zuva ranhasi, kuti chinogona kushandiswa kunyange kuvanhu vezvino kuti vagodzvengana nenyasha dzavakawanirwa naKristu pamuchinjikwa, vagorarama upenyu hwekuva varanda, ivo vakapiwa simba rokuva vatongi uye macitizens of the kingdom of heaven. Saka andoda kuti patiri kunzwisisa Genesis chapter 3 tinzwisise kuti iri kurekodha kati iri kutipa the first spiritual warfare by darkness against humanity. And tikatarisisa at the center spiritual warfare, at the center of this wicked spiritual coup, panga pane deception, panga pane mano. Saka ndoda kuti tizvinzwisise kuti vanhu vokutanga
vakabviswa paposition of authority, position of power, position of kingship through deception. Humanity was dethroned through deception. Saka tanzwisa izvozvo ndoda kuti Mwari vachitibatsira tisvike patinowana kurangarira uku kwekuti zviri kuitwa naKristu pamuchinjikwa kwakanga kuri kuita re-enthrone, kudzorera vanhu pachinzvimbo, pachigaro, paposition of power, paposition of authority. Saka kana tikati Kristu vakatipa kukunda, kana kuti Kristu vakatipa vushe pamusoro peumambo hwerima, tinenge tisina kunyatsopedzeredza kutsanangura zvakaitwa naKristu. Tingatsanangura zvakanaka kana tikati Kristu wakatidzosera simba, Kristu wakatidzosera kukunda. Izvi zvinofanira kutipa picture kana kuti impression yokuti kukunda kwakanga kuripo pamusoro pavanhu kubva pavakasikwa pakutanga. Vanhu vakasikwa vane simba pamusoro pezvinhu zvose sezvatakanzwisisa patakaverenga Genesis chapter 1. Vanhu vakasikwa vane simba rokutonga, even kutonga pamusoro paSatani, even kutonga pamusoro penyoka nezvinhu zvose zvakanga zviri panyika. Saka vanhu vasikwa vane simba rokutonga. Genesis chapter 3 ndo iri kurekoda spiritual coup yakaitwa nerima kuti vanhu varasikirwe nokutonga kwavakasikwa vanako. Saka Calvary transaction was done to re-enthrone humanity. Kristu vakatidzosera pakutonga kwatakasikwa tinako, asi tikazorasikirwa nako. Saka tanzwisa izvozvo ndoda kuti tibatisise kuti vanhu vakanga vakasikwa vakafanana naMwari vane simba pamusoro paSatani. Iye Satani achitozvizivawo kuti munhu ane simba pamusoro pake nokuti akasikwa akafanana naMwari. Even pakutonga, even pakuva novushe, kingship, munhu akasikwa akafanana naMwari. Saka izvozvo zvaitika kuti Mwari vari kusika munhu akafanana navo kubva pakutonga nezvinhu zvose obva apiwa pano panyika kuti atonge. Ndo patiri kunzwisisa kuti zviri kuitwa naSatani pana Genesis chapter 3 kuronga tsoro yokuti munhu asikwa ane simba rokutonga angabviswa sei mukutonga kwake. Saka tanzwisisa izvi ndoda kuti Mwari vatibatsire kunobata yandinoda kutsanangura kuti imwe characteristic kana kuti imwe feature inowanikwa mukugadzirwa inonzi deception kana kuti manomano ewakaipa. Ndoda kuti tinzwisise kuti panogadzirwa anonzi manomano kana kuti vutsotsi kana kuti nechirungu deception, wiles, asi kutsanangura kwandakaita munguva yapfuura, pane inonzi hidden agenda, kureva kuti chivavarirwa chikuru cheanenge achirwisa nemanomano hachifaniri kuzikanwa neanenge achirwiswa. Ndoda kuti tipabatisise ipapo. Saka zvinoreva kuti zvinotaurwa pasafesi neanenge achirwisa hazvisizvo chaizvo zvechokwadi zvinenge zvichivavarirwa neuyu anenge achitaura zvaari kutaura. Saka tikatarira pana Genesis chapter 3 sezviri kutaurawo naPaul pana 2 Corinthians chapter 11, chinangwa chikuru cherima changa chiri chokubvisa vanhu pachinzvimbo chovushe hwavakapiwa pakusikwa kwavakaitwa naMwari. Saka izvi zvanyatsokurongwa kuti umambo ndambofunga ndichiimagina zvangu kuti Satani neumambo hwake vachigara home leaders meeting yavo vachironga kuti tarirai muone vanhu
vasikwa vakafanana naMwari kuti vatonge pano panyika, asi isu zvokutongwa ndezvatisingadi. Tinoda kuti tiwane zano, tinoda tiwane manomano ekuti tibvise vanhu pakutonga. Zvino toita sei? Vanhu ndobva vapanana mazano, then panopiwa mazano ekuti poitwa sei. Ndo pari kugadzirwa ajenda yekuti tinoda kuti tibvise vanhu pakutonga, asi hatigoni kuvabvisa nokuvaudza kuti tinoda kukubvisai. Tinofanira kuwana matsananguriro atingaite nyaya yedu takavanza chinangwa chedu. Kureva kuti pakuvanzwa kwechinangwa ndo pandiri kuti pane inonzi hidden agenda mudeception. Kureva kuti vanhu vose vanorarama, kunyange vari muchechi, kunyange mumabasa nokupi, vanorarama upenyu hwedeception, vanogara vachiitisa vanhu zvinhu nokuda kwekuti chavanenge vachitaura pasafesi chinenge chiri chokukavhira zvakavanzwa, zvavakaviga, zvavanoda kuti zvigoitika, asi zvichiitika mukusaziva kwemunhu wavari kuitisa. Saka regai titi pari kurongwa hidden agenda, and hidden agenda iyi inoratidza kuti zviri kutaurwa nadeceiver zviri harmless and deceiver ari innocent. Iye in actual fact ari harmful. Saka tikasvika pana Genesis chapter 3 pane kutaurirana kuri kuitwa nenyoka naEve, nyaya iri kutaurwa ipapo iri kure chaizvo pakunzwika kwayo munzeve dzaEve neagenda iri kurongwa naSatani yokubvisa vanhu pachigaro chovushe. Zvobva zvaratidza kuti this harmful and toxic spiritual transaction iri kuda kufojewa inotosvika painogona kutopera ari kutsotswa asingazivi kuti nyaya yaari kupinzwa mairi iri kuendepi naye. Saka ndoda kuti tinzwisise chinhu ichi, kuti mudeception the consent of the victim is won by deception, not only consent, even participation. Kureva kuti muchaona kuti Eve anosvika paanoparticipata pazvinhu zviri kutaurwa nenyoka, anosvika paanopa consent yake pazvinhu zviri kutaurwa nenyoka, asi nzira yawanikwa nayo consent yaEve haisi feya, vutsotsi, vugube. Pane kubirira kuri kuitwa nenyoka, pane vutsotsi huri kuitwa naSatani, kuti Eve pane zvaari kuita asazive zvaari kuitisirwa, zvaari kuitiswa zvacho. Saka Adam naEve were not forced kupinda mudeception, they were lured to eat the fruit. For example, hapana akafosa Eve kunotana muchero. Eve wakangotsanangurirwa and she was lured, and ega pachake akabva aenda kunotana muchero. Eve haana kumanikidzwa kuudya apedza kutana, iye pachake she willingly participated, achitodya iye mbune. Hatina kunzwa paakatumwa naSatani kunopawo Adamu, akaenda ega akanotsanangura ega, Adamu akazvinzwisisawo ega akadya ega. Saka zvoreva kuti ava vanhu pavari kuita zvinhu zvose izvi, konsenti yavo yawanikwa neumambo hwerima, asi yawanikwa nenzira yokubirira. Saka ndoda kuti tizvinzwisise even patinorarama kuti kune vanhu vane manomano ekuti tinogona kutoparticipata mumanomano avo, tinogona kutotenderana navo,
mumanomano avo, asi tisingazivi chakavanzwa chavanenge vakaviga, chavanenge vachitiitisira zvavanenge vachitiitisa. Saka muchaona kuti overall deception ine mukana wokuzosiya munhu ari murealm of self condemnation. Ndakanga ndichimbofunga kunyange zvisina kuzonyorwa saizvozvo kuti kana Eve aizoti kunyoka, nyoka ndiwe wakaipa, ndiwe wandikonzera kudya muchero, nyoka yakasara ine room yekuti Eve ndikwanirewo, wambondiona here ndichinotanha muchero? Hausiwe waenda wega. Wambondiona here ndichikufosa kudya? Hausiwe wanyatsodya wega apa. Handisini ndakutuma kuna Adamu, waenda wega. Kureva kuti even iwewe wazoitiswa paunenge wava kuziva chokwadi chezvawakaitiswa newakaipa mukusaziva, unosara une mukana wekuzvipa mhosva. Saka ndoti Mwari vatiitire zvakanaka tinzwisise zvinhu izvi. Then ndoda kuti ndichinopedzisa chikamu chino ichi chati kunyatsokutarira zviri kuitika mubhuku yaGenesis pachapter 3 senzira yokugadzirwa kwedeception nokutsotswa kwevanhu kuti vapandukire Mwari, avarasikirwe neumambo, asi ari kuvaitisa izvozvo asingavabudiri pachena kuti ndizvo zvaari kuvaitisa. Saka Satani anoziva chinhu ichi, ende ndoda kuti tichibatisise sevana vaMwari kuti Mwari havana tsika yokudifenda vanhu pazvinhu zvavanenge vatenderana nazvo kuti vazviite. Uye Mwari havarambidzi vanhu kupatisipeta muzvinhu zvavazvidira kuti vanoda kuita. Ndiri kuda kuedza kupindura pano mubvunzo wekuti where was God paiitika zvinhu zvose izvi vana Adamu naEve vachidya muchero? Ndiri kuti chero dei kwaizonzi Mwari vanga varipo in the physical, vana Adamu vachiita zvavaiita. Ndoda kuti tinzwisise principle inoshandiswa naMwari pavanodhila navanhu, principle yeconsent yomunhu. Tirangarire zvakambodzidziswa naJesu pana John chapter 10 pakanzi unopinda nekusina musuwo imbavha negororo, asi mufudzi muchengeti wechokwadi anouya omira pamusiwo, muchengeti womusiwo womuzarurira. Izvozvo zvinoreva kuti Satani anogona kupinda muupenyu hwevanhu nenzira yokubirira, asi Kristu vanopinda muupenyu hwevanhu nenzira yokutenderwa navanhu. Kureva kuti kana munhu atenderana nenyoka kuti ava kudya muchero, Mwari havarambidzi munhu uye havarambidzi nyoka nomunhu kuita zvavatenderana. Tipabatisise ipapo. Saka Satani anozviziva kuti chaanonyanyisa kuda inzira ipi neipi ingamugonesa kuwana consent yomunhu, even by default, knowing kuti, for example, let us assume kuti Satani haana kufunga kushandisa nzira yedeception. Zviri pachena kuti kana dei Satani akafunga kunoshandisa force to force Adam and Eve kuti vaite zvinhu zvavasina kutenderana nazvo, ndopo paimanifesta reality yekuti Adam naEve vane simba pamusoro penyoka, pamusoro paSatani neumambo hwake. Why? Nokuti Mwari vanga vasingatenderi Adamu naEve kuti vaitiswe zvinhu zvavasina kutenderana nazvo. Saka muspiritual warfare vanhu pane pavanombofunga kuti Mwari ari kuvaregerera, Mwari ari kuvasiya pachena, ari kuvaexposa Satani achiita zvavanoda navo. Nepo Satani anenge achitora advantage yokuti anozviziva
kuti kana akawana consent yomunhu by default, munhu akatenderana nazvo kunyange mukusaziva, Mwari havarambidzi munhu kuita zvaanenge anzwa kuti anoda kuita. Saka tichipfuurira mberi, ndoda kuti tizvinzwisise kuti Genesis chapter 3 sekutaura kwaitwa naPaul pana 2 Corinthians chapter 11 yakarecorda the fall of men from a place of dominion. The Bible says the serpent was full of wiles. Eve participated in the devil's plan against humanity because she was deceived. The devil does not say, I have come to dethrone you, but does so through deception. It looks like the issue yacho yaitaura paendema frutsu nokudyiwa kweinotenderwa nesingatenderwi. Nepo, the actual fact, the hidden agenda was the issue of kingship, power, authority and dominion over the earth. Saka chii chatiri kuona pana Genesis chapter 3, tiri kuona zvinorukirwa mudeception kuti ibude zvakanaka munhu asinganyumwi, asi overall tiri kuona chokwadi chokuti deception is the most dangerous weapon in the armory of darkness. Saka muratitire zvakanaka. In the interest of time, ngatikurumidze kutarira ndima yataverenga kuna Joshua chapter 9 verses 1 to 5 tiwedzere kunzwisisa kwedu pamusoro kwedeception. Ndoda kuti mukudzidza kwanhasi tingofamiliarize this war strategy yerima, this weapon yerima inoshandiswa mukurivesa kukunda kwatakapiwa na Kristu pamuchinjikwa. Saka tikatara background ya Joshua tiri kuzvinzwisisa isusu kuti panotaurwa na Mwari kuna Joshua anoti pose pachatsikwa nerutsoka rwako ndichakupa kuti pave pako. Anopiwa futi kusimbiswa kwekuti ndichava newe throughout sezvandaiva naMozisi. Then chimwe chinopiwa Joshua imandate yokuti apinde agone kuparadza ndudzi dzese dzaachasangana nadzo mukurwa. Asi ndoda kuti titarire Joshua chapter 9 tivone futi zviri kuitika zvinoratidza kushanda kwedeception spiritual warfare strategy muumambo hwerima. Ndoda kuti tione zvinhu izvi. Chekutanga kana takatarira pana Joshua chapter 9 ndechekuti deception iri kumanifesta kuti iri more fruitful than confrontation. Pataverenga kubva paverse 1 tavudzwa ndudzi dzakawanda dzakabatana pamwe chete kuti ngatibatanei tiende tinorwa naJoshua navaIsraeri. Vakatenderana varume ava kuti tikabatana tinovakunda nokuti tinenge takabatana. Saka vatarirei vanhu ava? Vakabatanidza zvombo zvavo, vakabatanidza mauto avo, vakabatanidza even war strategies avo. Asi vanhu ndudzi dzose idzi dzakabatana kudaro dzakanopwanywa, dzakanokundwa naJoshua zvinoshamisa, vari mhomho kudaro. Why? Because vaedza kushandisa war strategy isingashandi, isingapi mafrutsu kuumambo hwerima. Asi tanzwa nezverudzi rumwe chete. Ndinotenda umwe mushumiri wakambondishumirira zvakanaka achiti beware of the Gibeonites, achireva war strategy yakashandiswa nevana vaGibeon. Vatanzwa mushoko raMwari kuti asi vana vaGibeon vakatsvaka mano. Dzimwe ndudzi dzose dzakaenda kufeya, kuconfrontation, kunorwa feya pasina kuvandirana.
asi vana vaGibheoni vakazviziva kuti Joshua watinoda kunorwa naye feya akatotikunda. Hazvibatsiri kuti ndofunga kuti dzimwe ndudzi dzakatoti vana vaGibheoni vakaoma musoro, havade kubatira pamwe chete navamwe, but vana vaGibheoni vanga vane revelation yokuziva kuti watiri kuda kunorwa naye wakatopiwa simba pamusoro pedu rokutotikunda kare. Saka kana tikatora masoja tichinorwa naye takatokundwa. Saka vakabva vazinzwisisa kuti feya haishandi. Ndopa vari kugara votsvaka mano vana vaGibheoni novushe hwavo veJoshua ari kuuya. Tinoda kuti tiwane nzira yekuti tisagone kuparadzwa naye, tisagone kuurawa naye. Saka tinoita sei? Ndotenda ndopa vari kuzogadzira nzira yokuti ngatigadzirei vutsotsi hwokuti titume nhume kwaari dzinonosvika dzichiratidza kuti vanhu vabva kunyika iri kure kwazvo. Asi kuti kunzi vabva kure tingaita sei? Ngavachienda nechingwa chakaora, ngavachienda nemabhodhoro ewaini akaparuka, vaende nehembe dzakabvaruka neshangu dzakabvaruka, vonozvitsanangura kuti izvi zvatauya nazvo izvi zvamuri kuona tiri evidence yokuti kwatakabva kure, asi tauya kuti muite sungano nesu, tauya kuti muite chitenderano nesu. Saka muchaona kuti mukanoiverenga ndima iyi yese, Joshua anotsotswa kusvika pakunoita sungano nevana vaGibheoni. Ende musungano iyoyo vakatenderana kuti hazoparadzi vaGibheoni, asi Mwari akamuti unofanira kuparadza ndudzi dzose dzavachasangana nadzo. Kwete izvozvo bedzi, Joshua navaIsraeri vakatsidza nezita raJehovha pamberi pavaGibheoni kuti vaita ukama, vaita ushamwari. Look, tiri kuzvitora sei vana vaMwari kuti vanhu vakaenda nemahorses and chariots vakanokundwa naJoshua, asi vanhu vakaenda nechingwa chakaora vakanokunda Joshua, vakanopukunyuka pamunondo waJoshua. Ende ndakarwadziwa paday 3 Joshua achipinda munyika yeKenani, vanhu vachitanga achisvika munyika yavaGibheoni achiti batai vanhu, urayai vanhu, varume ava vachibudisa chitenderano achiti mirai Joshua nyaya dzenyu dzose idzodzo idzo, tisu vaya vamakaita navo chitenderano nezuro, tisu vaya vamakasainirana. Zvikanzi naJoshua, kosei makatiitira vutsotsi? Zvikanzi takaita vutsotsi nokuti takazviziva kuti munotikunda, takazviziva kuti munotiparadza, asi hezvi makatoita chitsidzo pamberi paMwari wenyu, hamuchagoni kutiparadza. Chandoda kuti tinzwisise vana vaMwari, kuratidza chokwadi ichi chokuti deception muumambo hwerima is more fruitful kudarika dzimwe nzira dzose dziri muamari, dziri muwar strategy yekingdom yerima kurwa nevana vaMwari. Ndoda kuti tichipfuurira mberi, takatarira nyaya iyo yatiri kuverenga kuna Joshua. Pane nyaya yokuti ivo vacho namatsotsi aya, they would also want to appear harmless. Nzwa izvo vari kutaura, tabva kunyika iri kure kwazvo, zvokuti kana vakanzi vabva kunyika iri kure, vanhu vabva kunyika iri kure, they are not dangerous, they are innocent, hatina kana dambudziko navo nokuti vabva kunyika iri kure. Kureva kuti Satani paanenge achiita deception anoda kuti problem nedambudziko guru riri pedyo nesu riapie kuveri very remote and less harmful, asi achiziva kuti kana tichinge tangodyira chete the real magnitude yezvatiri kuita inozomanifesta, tonyatsokuona kuti takairasa, takaita zvisizvo, asi tinenge tatobatwa nepo iye Satani. Kana tatobatwa anoti zvinofanana nedeception yokunoraura
vanhu vazhinji mune dzimwe nzira dzokuraura nadzo vanotoenda nechikafu chokunobata nacho hove as if vari muagenda yokufidha hove, nepo vanozviziva kuti pati yavari kuda sofa haisi yekufraya hove, kuwana nzira yekuti hove ndingaibudisa sei murwizi, mugungwa, mudhemu, mairi. Saka chiredzo chakaiswa chikafu hakusi kuda kufidha hove, asi hove painozobatwa muredzi unobuda pachena kuti hatisi pagemu rokufidhana panapa, tiri pagemu rokutorwa nokuparadzana. Saka unotonzwa kuti ndabata, iye hove ichibudiswa mumvura, iye munhu achizara nemufaro achiti ya ndabata, ndopo ototanga kuzochifunga kuti ndonoirova recipe ipi. But ngatizvinzwisisei kuti vutsotsi hunenge hwashandiswa hunozosiwa nahushandisa achiziva kuti hwasevha purpose yahwo. Ndava kuinda pachikamu chechi2 wandanga ndichida kuvandira, ndamubata, ndochimuita zvandamubatira. Tipanzwisise ipapo, Mwari vatibatsire. And ipapa pachimwe chinhu ndoda kuti tione ndichiinda kunopedzisa. Chinhu chakaipa zvikuru mukuitwa kwedeception. Inonzi kuzvivanza kunoita madeceivers kuti vavari kutsotsa vasanyumwa. Mukatarira, ndakarwadziwa chaizvo pandaiverenga Joshua chapter 9 ndichinzwa language yaitaurwa nenhume idzi vachirumbidza vana vaIsraeri, vachirumbidza Mwari waIsraeri. Takanzwa guhura Mwari wenyu mukuru, tikati tiuye tizviite varanda kwaari, tidini. Mukatarira makudziro ari kuitwa Mwari nevanhu vauya kuzoita vutsotsi kuvanhu vaMwari, ndekuti vaya vanhu vaMwari pavanonzwa Mwari wavo achikudzwa nevanhu vari kuita utsotsi, unogona kutofunga kuti uri kutaura navanhu kwavo. Ndiri kureva ati yedeception sezvairi even sezvainoshandiswa even mukingdom yaMwari, sezvainoshandiswa even muchechi, kuti vanhu kana vachirwa neurongwa hwaMwari havambotauri sokuti vari kurwa naMwari, vanotaura sokuti vanoda Mwari. Ndabva ndarangarira tikanopfuurira mberi na2 Corinthians chapter 11 yataverenga kumusoro kwayo, mukanotarira especially kubva pavhesi 13 tichienda ku15, pane zvinotaurwa naPaul zvandoda kuti zvigotichenjedzawo, nokuti anoti vashumiri verima vanobata nokunyengedza. But kunyengedza kwacho ndokupi? Anoti vanozvishandura kuti vaonekwe sevechiedza, kureva kuti vabati nevashandiri verima havafambi vakapfeka mayunifomu okurima, vanozvishandura kuti vaonekwe sevanoshumira chiedza. Saka even language yavo ndeyechiedza. Tumahabits tunenge tuchiitwa kunze ndote chiedza, asi hidden agenda iri yokurwa nechiedza. Ndinoti Mwari vatibatsire. Ndakambodzidzisa ndichiti ko Jesu ane zvaaitaura zvikuru paaiti mapere ane tsika yokupfeka makushe amakwai kuti agogona kubata makwai, iwo makwai asinganyumwi. Ndiyo nyaya yedeception yandoda kuti Mwari vatibatsire kunzwisisa. Ende po anopfuurira mberi achiti even Satani ndizvo zvaanoitawo, nokuti anozvishandura kuti aonekwe semutumwa wechiedza. Asi iye ari weumambo hwerima achirwa neumambo hwechiedza. Vana vaMwari, iyi inonzi deception. Ndiri kuti is the central weapon in the armory of darkness. Ndicho chombo chekuti kana vana vaMwari vakanzwisisa ma-operations acho, ma-features acho, vanenge vane mukana wakakura wekukunda nokuchengetedza kukunda kwavo. Rima risina mukana wokuvabvutira kukunda ikoko. Tipabatisise, Mwari vatitire zvakanaka kubva zvino nokusingaperi. Amen. Tinamata. Mazvita Kristu tinokunamatai. Matitendera kudzidza pano.
kuziva zvakawanda pamusoro pemanomano sekushandiswa kwaanoitwa muumambo hwerima. Matichenjedza, tinonamata mutsvene akatendeka. Imimi rambai muchitiwanira nyasha dzokuti pakuziva kwakakura chatinovavarira ndechekuti tive kereke yakapukunyutswa, tive kereke isingatsotseki, nokuti tinozviziva kwazvo kuti panyaya iyi imi Mwari hamuna chinangwa chokunorambidza Satani kushandisa manomano. Munovavarira kuti isu tive nekuchenjedzwa, tive nokuziva kunotigonesa kuti Satani asagona kutitsotsa nemanomano ake, kutitsotsa neutsotsi hwake. Pfurirai mberi mutsvene akatendeka pakati pedu, mugadzire vanhu vakachenjedzwa, vakadzidziswa mushoko renyu, vasingatsotswi nerima. Tanamata nezita raJesu. Amen. Penyu negodo raMwari, nokuti ndakakuwanisai nomurume mumwe, kuti ndikuisei kuna Kristu semhandara yakachena. Verse 3. Asi ndinotya kuti senyoka yakanyengera Eva namanomano ayo, zvimwe saizvozvo ndangariro dzenyu dzingasvibiswa dzitsauke pakururama nokuchena kwemwoyo kuri kuna Kristu. Iri shoko raMwari tirigamuchire nokutenda. Tizowana mukana kakare titarire Genesis chapter 3 pari kunyorwa naPaul achipa reference. Saka sokutaura kwandaita vadikani, muchidzidzo chanhasi ndinoda kuti Mwari vatibatsire kunzwisisa kuti tinorwa sei nemano adhiabhorosi. Asi chikuru chandoda kuti ndiite pakudzidza paarea iyoyo, ndinoda kuti ndi-illustrate nokuratidza kuti deception chombo chinonyanyisa kuvimba